Murungu wacho munhu mufunge. Murungu wacho munhu chaiye. Kana problem kada. Makore achifamba. Unozoona wapa Beitbridge wakudzokera kuti angari right hake but ma1. Upenyu unobohwa. Wokunzi vanhu vachikubhiga so but wegonyazo zoti hapana zviri kuitika muupenyu hwangu. Life haise tiri mu dispensation yekuti maselfie uchitorwa uri pakati. Kana ukatorwa picture pamoyo yakanaka una moyo iwewe. Zvimwe zvinhu hazvina basa. Kungodziisa mambo. Hallelujah. Yes. Apa ndiri ngotsika vanhu manje ndichanzwa musha. Mafuta ekumvuro. Kumvuro, kumvura, kumo. Makore ari kufamba. David akangofa bedzi. Muri kudzoka kumba. Ziva kuti Abishagi kumba kuchadzokerwa nokuti hakuna unodana naye mpalasi. Hakuna anombokuda. Saka pane katime kekudzoka. So kana pane katime kekudzoka, chimbo reflecta upenyu wako kuti sandiri kuitei. Hallelujah. My God. Hakudzoka nemoyo unodzoka nefoto. Munenge mava pamhondo uri muchiudzana kuti kona apa moyo pamoyo patatira. Indokuwadza munhu. Waterfront. Muri pa front pekamba kako kada kudona. So waterfront. Pakuda kuita hasha na Satani. Kuti usandinyepere nepalace isiri yangu. Usandinyepere nemoyo isiri yangu. Nyika isiri yangu. Imba isiri yangu. Mwari ndiwanirewo nyasha. Ndigone kunongedzerawo panonzi pangu. Zoti ndaimbotara nemwe muchinda so ndikati mukuru yamuri kuita iite iyo inoitwa kunzi small house kunzi kudi ndobva atanga kurizena nene zvikanzi bandozosvika kuti ndikamusiya manje anozoita sei. Ose kune munhu anenge akutange ndimesaya unonzwa kunamata kuti anotambudzika zvizoita musho moyo wangu unobatikana. Chivi chikasvika palevel yekuti unotange waamwari kumunhu right. Mwari une nzira dzekubatsira vanhu vake. Kwete kuti manje ndikamusiya manje moyo wangu unobatikana kumusha kwawo kundi ari kutosapota vanhu. Unonzwa kunamata so muchivi kunzwa kunamata. Kuita tsitsi dzekuti unonzwa kuti aizve ndikamusiya hazviite. Kunyazonzwa kuti mweya waMwari unenge wakanganisirwa. Mwari wacho achitisiya uchirizena naMwari kuti Ishe ndikamusiya munhu zvinhu hazvizofamba zvakanaka. Church ndinzwe. Attack painouya seAbishagi. Aiuya uchirwiswa unodiwa. But unofanira kuziva kuti ari kundida ndiani ende ndichidirwei. Nokuti musikana uyu haasi kudiwa na King David. David haasi tomboziva kuti kwauya munhu akaenda unotsvagwa nevanhuwo zvavo. Auya mupalace haana kuinga relationship basa. So secret yekunamata inotangira parelationship. Usatangire pakuda kutsvaga zvimwe zvinhu usina kutsvaga ukama naiye muridzi wezvinhu. Chaainga uyu haana kuinga mambo. Angoinga mazuva ekuti vapedyo kufa rega vangodzirwa gamba namambo wacho havasi kuzivana. Ndine mubvunzo manje. Iye David ari kutsvagirwa musikana wekuti amudziise anga asina vakadzi here? David aiva nevakadzi vakawanda. But inda vakadzi vese havadi kudziisa murume wavo. Iwo musikana ndiwonozvigona here? Amene musikana wandiri kubvunza ine. Iye mukadzi wake chaiye ari kutadza kunyatsomupa joy iwo ndiwonoikwanisa. Uri kuona sekunga unotonzwa achitobvunza muri kutambiswa, muri kubikirwa here, muri kubatwa musha. Iwo ndiwo uda kunyatsodziisa mambo. Rega ndipasiye papa.
Uninyatsoona kuti murume uyu ari kutambiswa beta inini ndinondozvigona. David ane madzimai, kwete mudzimai, madzimai vadi kuita majuti ekudziisa mudharo. Kogoita kamusikana kanoti zvatadzwa nemadzimai ndozvigona pana mambo. Kana mweya wokushandiswa wabata, anonzwa kuti zvaari kuitirwa nemukadzi wake zvishoma ndoda kudarika ipapo. Haanzwe kuti murume womunhu, anonzwa kuti aiwa mukadzi wacho pane paari kutadza. David haana mukadzi, ane vakadzi vaigona kuita majuti yekuti dhedhi vaakutonhorwa, regai tidziise dhedhi. But vakadzi vese vonzi endai uku, toda kutsvaga mumwe musikana. Ende musikana wacho wotoregera kubvunza kuti ko zvatadzwa here nana Bhetishebha vese madzimai ese ari muno ana Abhigeri wazvitadza here? Anonzwa kuti aiwa ndinopinda hangu mugumbezi. Kune vanhu vakuprefer kupinda mugumbezi than kupinda muwanano. Pamwe uri kuinzwa shona iyoyi. Kune vakugona kutambira mugumbezi chete. As long papalace breakfast ichirohwa, hembe tichitengerwa, kana ndikanzi ndakuroorwa, totambira hedu yemugumbezi iyoyi. Uchizobuda nei mugumbezi hapana? Ana Bhetishebha vabereka mamwe madzimambo, ana Solomon. Ukaverenga pamberi uchanzwa kuti musikana uyu haana chaakawana mupalace. Chasara kudzingwa chete nokuti Solomon kana apa nyanga anosapota kwa mai wake. Ariko mabasa ekuti avakurwise, vanokusumudzira, unorwiswa nesalary. Unosumudzirwa zvokuti vanhu kumusha uko vanokuvenga kuti but ndishefu kusouth ikoku. Gamba ndishefu ari kudziisa vamwe. Kambani iri kudzirwa nekuda kwake. Vakatomisa position iyo nekuti ane zvaanogona but havana moyo naye. Vane moyo nezvaanogona zvingabenefite company. Kuda kuti uri ukushandiswa as a tool yekudziisa masystems ehomwe dzevanhu. Ndati ndiri kuzviparidza kuti area yoyo Mwari wakuwanire nyasha inoda kukanselwa. Haungave munhu ari so professional anogona zvinhu yet you are being used. Ari kungodziisa mambo, iye achiwanei wake upenyu uchitonhora, destiny nefuture yake zviri kuparara. Tine vanhu vekuti vane zvavanogona, zvikatoonekwa nevamwe vanhu torai munhu yanogona zvinhu izvi. Iwe pavakakutsvaga pai vanga vanzwa mbiri yako yekugona basa, ndokubva vakutora but havagone kukudziisa. Kune mweya inokurwisa uri palevel yekuti vanhu vanenge vachingoti but zvake. Makaona mota yakauya nayo paholiday, gamba haisi yake. Imota yekudziisa kwaari kuita, kwaari kudziisa. Vanoziva kuti tikanyatsodzirwa kana zvaita tichakudzinga, iyi inosara. Mweya wokushandiswa unokutevera kusvika palevel yekuti unopromotwa. Vachitoziva kuti neunyanzvi hwake tinosimuka. Torai munhu yanogona. But mweya uripo ndewekuti chatamudira hakusi kumuda zvatiri kuda kubva kwaari. Ngwarira vanhu vasingakude, vanoda zvaunogona nezvaunoita. Gore rogopera, ugokura, ugochembera, ugozoona kuti vanga vasingadei nini vaida unyanzvi hona ndinawo. Zita rekambani rikasimuka rako richidzikisirwa so. Iri mweya unogona kutadza kuona why. Nokuti kana muri mukudziisana namambo kupalace, zveumambo mambo unozviwana but ziva kuti hausi mambo. Anoziva kuti ukaroorwa nadhokta iwe hauite dhokta, unongori mukadzi wadhokta. Paanofa anotofa nechitupa chebasa rake, hanzi chipai adzimai vachasari vachirapawo. Wakadziisa chiremba. Kune mweya wokudziisa homwe dzevanhu, yako homwe yakaboka isina chinhu.
unoshanda zvekuti naivo vanonzwa kuti aiwa munhu anoshanda uyu. Havaronge zvingabhenefite iwewe. Vanotsvaga zviri temporal zvekuti ukangonetsa nawo vanosara vaine mari dzavo, iwe woenda wakadaro. Asi vanenge vachikuona vachinzwa kuti Abishagi ari mupalace, vanenge vachiti asi zvake musikana uyu ane laki akomana. Ndo makambani ataishuwirawo kupinda ndokwari ane laki. But ari mukati anongoita zvinongoitwawo imomo zvokungodzisana dzisana. Wake upenyu anenge achishima misodzi. Dai Mwari atibatsira era yakorektwa iyoyo. Bandi nofara kuti Mwari wedu hakanganwe uye ndiMwari akatendeka. Musikana uyu haana kuzvisarudza kuti apinde mupalace. Kune vanhu vakamubunyikidza vakamusarudza. But nekuda kwokuti kudenga kuna Mwari une nyasha. Yakasvika nguva muNew Testament church. Bible rinoti kudii? Josefa wemba yakwaDavid aidana nemhandara yainzi Maria. Mhandara Maria ndokubva yasarudzwa nedenga kuti itakure pamiri paJesu rinova ruponeso. Kureva kuti mumba yaDavid makambouya mhandara yakashandiswa inonzi Abishagi naKing David. But mwanakomana waDavid manje Jesu kuti aberekwe kwakatsvagwa one from the lineage of David. Sei Mwari vaakubata futi imba yaDavid uye wobata mhandara. Mwari varoda kukorekta era yakaitwa naAbishagi kuti nokuti umhandara kuzvibata kudzikama. Kureva kuti kuzvibata nekudzikama kwako hakufanira kuendera mahara. Kuda kwako Mwari nekushingaira kwako hakufanira kuenda mahara. Mwari vachati you are favored among the women. Mary wakaitirwa favor akatakura the pregnancy of Jesus. Kureva kuti nyaya yaMary icorrection yakaitwa munyaya yaAbishagi. Nokuti kana Maria ari mhandara yasarudzwa kutakura Jesu akatanganzi nengirozi, you are highly favored among women. Yet Old Testament kune mumwe akaabuswa ari a virgin girl. Saka Mwari vakagadzirisa era yemhandara, ngavagadzise era yelife yako. Mwari ngavagadzise era yekubasa kwako. Mwari ngavagadzirise era nokuti Mwari ngavaone kushingaira kwako. Mwari ngavaone shungu dzako mukuvanamata. This era must be corrected. Vakashandiswa ndevamwe kwete iwewe. Mwari ngaakupe nyasha dzekuremekedzwawo. Vanhu ngavatarisewo kuti newo uri kuitirwei. Washanda makore mazhinji, kampani yasimuka, waita zvinhu zvinoyemurika, but iwo upenyu hwako sei uchiramba wakadaro. May God correct this era. Genesis 11. Uchaona kuti pane mukomana wainzi Kenan. Genesis 9. Mukomana wainzi Kenan akaona baba wakashama. Sure you know the story. Vana va Noah. Ndokundotaurira vakoma Shemu naJafeti. Vakoma ndokubva vafukidza baba. Baba doro rabuda ndokubva vatanga kukesa mudiki avaona akashama. Ndokuropafadza vakoma vari 2. Yeti chaita kuti baba mupfekedzwe inhau yekuti ava vapiwa information nemunhu akuonai. Saka hazvitangire pakungoropafadza vakupfekedzai. Tangai nekuropafadza aona need. Hongu haana kukupfekedzai but ataurira vakoma kuti mugone kupfekedzwa. But Noah ndokubva akesa munhu akonzera kupfekwa kwake. Ari kungotangira pakuona vamupfekedza achiignore kuti vazviziva sei. So Kenan wakatukwa. But Mwari mukururama kwavo vanotonga nekururama. Kenan ari kuramba riri zita riri connected to case. Kenan became a promised land connected to blessing. Tina Mwari unokorekta maera akaitwa kumashure. Kana una sekuru vakamboshandiswa, tete vakamboshandiswa, iwe Mwari ngaakuwanire nyasha. Mwari ngaakuwanire favor. Mweya wako abuswa wokushandiswa uregere kubata pauri. Hausi Kenan anotukwa, uri a fertile and a promised land. Tina Mwari unotonga nekururama. Anoona kushingaira.
anoona moyo wako towards the kingdom of God. Hauna kuuya mupalasi kuti mambo wangodzirwa, but wauya kuna Mwari anogona kuchinja upenyu hwako. Tina Mwari, hama dzangu, tina Mwari wakatendeka anoti akaona era yaitirwa Abishagi akanganwa, anotarisa kuna imwe mhandara yauya muimba yakwa David, oti kana David asina kuziva mukadzi wake, but panewe denga richakuziva. That's why Joseph akanzi mukadzi wako denga ndo ramuziva kuti ave nepamwiri. Kureva kuti zvauchatadza kuitirwa nevanhu, Mwari ngavakuitire pachawo. Abishagi ari mhandara, mambo havana kumuziva, but Maria ari mhandara, Mwari vakamuziva. Zvanzi the Holy Ghost will come upon you. Kureva kuti vanhu vakasakuziva, Mwari ngaakuzive. Vanhu vakasakusimudzira, Mwari ngaakupe nyasha. Vanhu vakasakusimudzira, simudzirwa naMwari. Maera akaitika kudzinza, maera akaitika kudzinza rekwako, ndauya kuzoakorekta nezita raJesu. Nokuti kana mhandara yakusina kuzikanwa naDavid yakauya ikava mugumbeze ikaparara zvakadaro, Mwari wauya futi kumba yaDavid ndokubva aona kuna imwe mhandara zvikanzi wakaropafadzwa pane vakadzi. Usina kuziva murume, ini Mwari ndichakuziva. Uchatakura pamiri pasina ine vanhu, but pane chekuita naMwari. Kureva kuti kune mhandara yakarangarirwa, nokuti Mwari wedu unokorekta maera emhandara. Era yekumusha kwako toda kuikorekta. Era yekudzinza kwaunobva ngaikorektwe naMwari, nokuti wakasarudza kunamata Mwari anoziva zviniko kumashure, but anoti paupenyu hwako hazvingaitike. Nyasha ngadzikutevere. Ropafadzwa zvaunobata, komborerwa naJehovha. Hautenderwe kushandiswa, roorwa mwanasikana, hautenderwe kuabhuswa, simudzirwa pabasa. Mari zhinji ngaibatike. Joseph ndewe lineage ya David. David akava nemhandara ana kuiziva. Mwari ndokubva vaona kuti haisi choice yemhandara. Kuzvibatawo kumunhu aitova nefuture, aitotarisirawo zviri nani, but kune vanhu vamurongera kuti vamukanganise. Saka zvese zvakarongwa navanhu zvikukanganisa, Mwari vanozvikorekta. Mwari ngavakorekte masystems iwayo. Kana kune masystems ekuti munongoshanda pasina imba inovakwa, tanga ngaivakike newe, Mwari ngaashande newe. Kana kune madzizekuru akafa achingoshandiswa vasina chavakaita muupenyu, the error must be corrected. The error must be corrected. Ngazvikorektwe pauri, ngazvitangirewo pauri. Tina Mwari asingakangana. Saka uchiona Jesu wacho anobva anzi mwanakomana waDhavhidhi, kureva kuti ndiri kugadzirisa nyaya yaDhavhidhi yekuignora mhandara. Jesu anonzi son of David, nokuti David wakapiwa mhandara akaignora, but Mwari pavakaona mhandara havana kuignora. Mary akanzi the Holy Ghost will come upon you. Mweya waMwari ngauye pamusoro pebasa rako, mweya waMwari ngauye pamusoro pemuchato wako. Mumereji imomo chigamuchirawo kudiwa, regera kungoshandiswa. Iva amai vanoremekedzwa diwa, Mwari ngaakuwanire favor. Kana Maria akarangarirwa nedenga, zvikanzi usina kuziva munhu asi uchava nemwana. Kana vanhu vakati havakuzive, una Mwari anokuziva. Vanhu vakati hatina basa newe, kuna Mwari ane basa newe. The error must be corrected. Haungape company information yakadaro neloji iyoyo, ongopiwa a title without anything to show forth. Kunzi boss ngakuteerwe nezvinobatika nezvinooneka. Rega kungopiwa promotion inongokudziisa. Iyo kusalutwa nevanhu usina musha hakunakidze mani. Boy kana nekungosalutwa nekungobhigwa pasina chekunongedzera zvaitwawo muupenyu hwako. Anozati vana vako havadye heste, havadye hembe dzakanaka, havadye ndege dzaunoenda kuDubai. Muri yako haigare matiketi endege. Hapana paucharatidza muri yako kuti kambani yandiendesa uku, taenda kuholiday uku, taenda kuholiday uku. Vana vasina pekugara, uri kudziisa mambo. Vakuda kutaurwa navo kunzi vakuru, zvemaholiday madi kundipa iri mandavaka. Ndemwe murume wandaifamba naye so. Aiti akangoita any trip hada kuenda kunze kwenyika, but mfana wangu ndipe passport, mfana wangu ndipe passport. Ndakazogara pasi ndikati mkuru,
tafamba nguva refu ndichikuperekedzai muchiita zvinhu zvenyu. This time mbondisiya ndambosara ndichitawo zvangu. Why? Because ukatarisa tiri kukura muri haigare mutiketi rendege kuti mwana wangu ndakaenda kuEthiopia, ndikaenda kuDubai, ndikaenda kwakati, chigare waridzai matiketi murara. Iwe Moses akaramba nokuti anga akura pakuziva. By faith he refused. Chairamba chi rugare rusina basa. Because atonitengera iPhone latest ndokuenda kwatetere iko. Ndiye iPhone imbomira ngatidzike pamondoro apa. Inda yekumondoro haida ndaya iPhone. Wega nyuma kuti pari kushandiswa munhu apa. Chaizvo zvoupenyu haadi. Asi kuti ungodzirwa so. Muri mugumbezemo, muri mupalasi. Mwari ngavakorekte era. Upenyu unobohwa. Wokunzi vanhu vachikubhiga so but wegonyadzo zoti hapana zviri kuitika muupenyu hwangu. Life haise tiri dispensation yekuti maselfie uchitorwa uri pakati. Kana ukatorwa picture pamoyo yakanaka, una moyo wewe. Zvimwe zvinhu hazvina basa. Kungodziisa mambo. Hallelujah. Yes. Apa ndiri ngotsika vanhu manje ndichanzwa musha. Mafuta ekumvura. Kumvura, kumo. Makore ari kufamba. David akangofa bedzi. Muri kudzoka kumba. Ziva kuti Abishagi kumba kuchadzokerwa nokuti hakuna unodana naye mupalasi. Hakuna anombokuda. Saka pane katime kekudzoka. So kana pane katime kekudzoka, chimboreflecta upenyu hwako kuti sandiri kuitei. Hallelujah. My God. Hakudzoka nemoyo, unodzoka nefoto. Munenge mava pamhondoro muchiudzana kuti kona apa. Moyo, pamoyo patatira. Indokuwadza munhu. Waterfront. Muri pafront pekamba kako kada kudona. So waterfront. Bakuda kuita hasha na Satan. Kuti usandinyepere nepalasi isiri yangu. Usandinyepere nemo isiri yangu. Nyika isiri yangu. Imba isiri yangu. Mwari ndiwanirewo nyasha. Ndigone kunongedzerewo panonzi pangu. Ini pane kumba kwa Tai Roger so kuwadzana. Sandotaura chiMalawi, ndakurira pamind. Samudhara weipapo, ainditi taitara naye chiMalawi. Ndiwe mwana wapano, ndiwe mwana wapano, uri turi mwana wepano. Sachaindinetsa nyangwa chinditi uri mwana wapano. Mwedzi ukapera. Aida mari kumwana wapano. Ndopana anoti handisi mwana wapano. Mudhara rundivharo. Adati tore makore ndiri pano chidzirwa zvangu. Mwana wapano anobvisa rent. Veipapo vafana kubvisa. Ukaona uchibvisa ari kunyepa. Mashoko ekuti udzise homwe yake. Unzoti apa handibve hapana mudhara wedu chai, hasi mudhara wako. Mwana wapano anobvisa rent. Kune zvinhu zvinodziya upenyu uchiwestwa. Kune zvinonakidza upenyu uchiwestwa. Nguva ichifamba wakaipa unototaimira nemasystems iwayo. Faro paakatsvaka ana nyamukuta kuti vauraye vana vakomana, anga akarongeka, haana kutsvaga mabhinya. Because pakauya mabhinya ane mabhemba, vakadzi vane nhumba vanotiza. But mukadzi vane nhumba akaona nyamukuta anoti gogo maswera, unowirirana nemhondi yako. Faro akatsvaka ana nyamukuta vanouraya vanakomana. Nyamukuta zvinongoreva munhu anobatsira kuti unyatsopona. But iwo professionally vaiva ana nyamukuta mamidwife. Spiritually they were assigned to kill. Saka vasingazive zvemweya vaiswera vachitotengerana nyamukuta madrinks. Iye achitoziva ndochiurayira ichi uchivanwisa. Mweya chini akarongeka kusvika ipapo anotsvaga zvinhu zvaunofarira zvawakagamuchira kuti zvinyatsokudestroya. Imagine nyamukuta akaudzwa kunzi akurayire mwana, anenge akatopfeka uniform yeunesi achitonyemwerera uchitomuti go handava padhuze gogo aitozani tokauraya manje.
haana kuti mundu yaitamirai vakadzi ava. Dai vakadzi vanhu vakaona rume ane mabhemba vaitiza kuti chaurayirwa vana, but kwakatsvagwa vanhu vavanotenda. Attack ya devil yasvika pakudaro. He pretends to be like an angel of light. Pese pari kurongwa program na Satan, panorongwa tunhu tunoapetiza, tunonakidza so. Nokuti gore nguva inofamba, makore anofamba, utozoona kuti hapana iripo. It's time to correct the error. Muromo wa Abraham ndomuda. Vachitopinda kuEgypt, Genesis 12, vachipinda kuEgypt. Akati kune mukadzi wake Sarah, a beautiful woman. Sarah, remember na Abraham wangu akachembera. But Abraham akaona beauty. So you're a beautiful woman. Vachingopinda muEgypt. Zvikamhanyiswa kwa mambo kunzi kune munhu akanaka apinda muno. Egypt yaitova nevasikana. But Abraham na Sarah pavakapinda muEgypt, mambo chaiye ndiye akatora mukadzi waAbraham munyika ine vasikana, kukatorwa vamwe gogo. Vaita mbiri yerunako. Zoreva kuti runako ruri pana Sarah harisi runako ruri pachiso. The prophet of God Abraham akataura beauty isipo ikamanifesta kumeso evanhu. Kureva kuti iwewe you are a prophet of your own life. Learn to speak positive words upon your life. Taura wega kuti kushandiswa handichada, kuabuswa handichada. Baba ndakudawo zvinobatika muupenyu hwangu. Ndaneta kudziisa mambo, ndaneta kudziisa makampani evamwe, ndaneta kudziisa marelationship evanhu. Ndakudawo murume anonzi wangu. Unonyaradza wemunhu ndewakwe. Achitokudza so kuti maiguru wako anzwisise. Iwe wakatanga kunzwisisa rini? Unopiwa zvichemo zveimwe imba iyo. Apa kuda nharo kuti Mwari vakarangarira Mary iri mhandara, mukamuti ya favored. Maona kuabuswa kwa Abishagi na David. Rangarira upenyu wangu. Kana Mwari vakazviita vanozviita. He is the same yesterday, today and forever. Zvinotangira pauri. Pakutoda mweya wenharo. Zvakuda kutotangira pauri. Kuti Mwari inini ndini ndichavakawo imba kwedu. Vamwe vese vakamboshanda vakashandiswa kwete type yangu. Ndinotenda muna Mwari unoita zvishamiso. Nyangwe Mary asina kuziva murume akatakura pamiri. Nokuti unoziva Mwari unoita zvishamiso, ngazvitange kuonekwa paupenyu hwako. Zvanyanya. Ipattern, isystem iri kumhuri. Vakashanda uko hapana chakabuda, vakashanda uko hapana chakabuda, vakashanda uko hapana chakabuda. Iwo unoziva Mwari iwe. There must be a difference. Takuda mutsauko wemunhu anoziva Mwari nemunhu asingazive Mwari. Maria warangarirwa pamadzimai ese. Ndokubva atakura pamiri paKristu. Pandinoza Joseph akafunga kumboramba Maria, asina kunzwisisa nyaya. Denga rikaburuka rikaudza Joseph kuti regera kuramba mukadzi wako. Mwari ngaadefende zvinhu zvako. Zvauri kuita naMwari, Mwari ngaave defender wezvinhu zvako. Wanirwa favor, iyo kuita nhumbu isiri yemunhu waunodedana naye zvinorambisa. But Joseph akaramba aina Maria nokuti akapiwa kunzwisisa naMwari. Mwari ngaaunzwe kunzwisisa pabasa pako. Uregere kuabuswa, unyatsosimudzirwa newe upenyu hwako hudziye. Zvingani zvaunonongedzera tisi takaita izvi, tisi takaita apo, tisi takaita apo. Zvevamwe kwakunongedzera kuti asi ndakazoitawo apa pangu. Wapedza kunongedzera zvevazhinji zvawaita, gonawo kutendeuka unongedzere kuti asi apa ndo pandaitawo zvangu apa. Mwari atiwanire nyasha. Mwari atirangarire nyangwe nemunyika yevatorwa. Hama dzangu munoziva kuti Goshen yaiva nzvimbo yekuti Mwari aitira vanhu favor, but Goshen was still part of Egypt. Tine zvatinogona kuda, but ngatizivei kuti kuGoshen hakusi kuKenani. In temporary blessing, but permanent blessing iKenani. Saka Mwari pana Exodus vachitendera kuti Farao aome moyo. Why? Nokuti mukasaomerwa moyo munoramba muchibeliever mu Goshen system. Yet Goshen is still part of Egypt. Pakudiwa panonzi pako kudarika munana wemuGoshen. Andozati kuroja pakanaka kunoita kuti udzirwe.
landlord wacho hanetse tinongoisa mari paakaunti hatisati atombomuona. Unosvika pakudada so nedambudziko rako. Kuroja dambudziko but pane pazvinodadisa. Landlord wacho kana kutaura hatauri. Ufunge pane zvinhu zvokuti zvinofanira kutobohwa kuti zviunze change. Pane zvinofanira kukuprovoka so kuti zviunze change. Iyo mugombezi mauri kudziisa mambo pane anofanira kumbokuudza kuti iyo munodanana nene mudhara. Uri kuitei mugombezi budomo. But vanhu vaingomuti madam. Ndimuna wa David madam. Varara seiko mambo. Chii chaanobuda nacho Abhishagi? Hapana, time yake ndo yawestwa. Makore afa. Paanotozobuda imomo mupalasi David afa. Anosvika type yese aida kumuroora. Yakaroora kudhara. Ndo paunozobengenuka manje kuti varume vakandikuvadza naye. Ya gogo. Vanhu vakutonyeya kuti kagogo kakarike mupalasi kako. Asati munzi vanhu anoyemurwa asati gogo angari vechirungu manje ava. Vairova smart manje gogo vasina pekugara. Gogo vanga vasingaite. Tinawana gogo edu vechirungu. But havana chavanonongedzera mulife. Ndeve chirungu so. Chemberi acho ndechivheti. Haina pekugara. Kune kwayakadzisa mambo ikabenefita irimo. Pane zvakanaka zvinoitika zvisiri zvako but zvinokuvaraidza kuti ufunge ndezvako. Ine vabereki vangu pavakandirumura ndakuenda kunoshanda. Ndo pandakatoziva kuti handina poto naye. Bozi kana uchibikirwa mpoto yamudhara ipoto mwana mudiki anoti zvinhu zvedu. Zvine muridzi zvaunoti zvedu zvine muridzi. Iye haati zvedu anoti zvake uchiti zvedu. Panogara pane wifi yedu totoshandisa. Ine munhu anototi yake iwe uchiti yedu. Chinzwa kunyumwa paunoti zvedu imbonyumwa so kuti ndezvedu nani. Murungu wacho munhu mufunge. Murungu wacho munhu chaiye. Kana problem kada. Makore achifamba. Unozoona wapa bed bridge wakudzokera kuti angari right yake but ma1. Pakudawo munhu aigona ngouya una advice ongoti kuna Abhishagi sisi ndimi muna mambo mugumbezi munodanana here mukati umu. Ramangwana rakamira sei vanhu vanombokungwadzawo so. Sekuya kwandaita sokungungwadzana mbishana. Kuti apa kudziisana hapana chiri kubuda. Ufunge zvinogona kubohwa nekurwadza kuti ungobuda mugumbezi ramambo udzokere kumaraini. But it's worth it. Zvakanaka kubuda nguva ichiripo. Bozo kazobuda timu rekoresera roorwa nekuroora panze apa. Unoita gogo yechirungu. Takamudhara akairarama chivheti chaicho pamuzanza kamuvheti kamudhara. Unosara nechirungu pamuromo life isiri yechirungu. Pamuromo panosara chirungu kwe life yesa haisi yechirungu kana. Yangu wekuita hasha kuti Mwari vhurai meso angu. Ende ufunge kana shoko ratauya kwauri Mwari vane chikonzero. Why nokuti kana vakazviita mulife yaMary kuti hakuna mhandara ichauya kwaDavid kuzongoshandiswa. Iwewe kana wauya kuna Mwari hauna kuya kuzoshandiswa. Wakauya kuna Mwari anobvisa kushandiswa nekunyadziswa. Ndokumbira tisumuke namata. Mary wakauya kuna David. Kuna Joseph ndewe emba ya David. So Mwari vakatarisa kuti David ane mhandara yaakaabuse akasabata akasaziva.
but nokuti munhu wauya kuna Josefa wemba yaDavid, iye Mwari waIsraeri, ndokubva arangarira Maria. Manheru ekurangarirwa, manheru ekurangarirwa. Haiwa, ushandiswe kusvika rini kunai? Takuda nyasha. Iwe Mulungu wacho ngaamboita breni yekukubvunza kuti unogara pai, unogara kupi. Ngaafungewo mhuri yako, kwete iwe ngaafunge kwaunobva. Mwari ngaatipe type yevanhu vakadaro, vasingakuitire tunhu tunodziya but vafunge future. Ini kana ndadya zvinonaka kovana, Mwari ngaamutse moyo wevanhu vaiita kuti vadzirwe, vambofungawo kuti wako upenyu unoda kudziya uri kutonhora. Ariko Mwari akadaro. Moyo yemadzimambo iri maoko aJehovha. Ngaaite pfungwa yekuti wega unoshama kuti Mulungu azvifunga sei. Sei akudawo kuti zvangu zvidai so. Ndoda tinamate. Ndoda tinamate. Iye ndakapembera, ndapiwa imwe ofa nevamwe mama so kumba kwatogara kuWaterfalls. Vandifonera ndifundisa nzaka muchiparidza muti togara kwakati kumba kwedu mama wangu wakafa kuZimbabwe, imba yedu yeWaterfalls haina munhu ndiye munogara ikoko. Tikapinda tikatendawo Mwari, there is a starting point in everything. Kufira pekutangira ndo mistake, but pane panotangirwa. Kuroja kunorodzwa ndo pekutangira, but kufira mukuroja i mistake. Usatombozvibhabhadzira. Life pane pekutangira. Sorry ndakusumudzai manje. Ndine shamwari yangu ya garden boy wandakapa advice kuti kamari kauri kuwana itawo nyora ma subjects awakafuira we improve life. Paakanoudza Mulungu wake akati uri kufurirwa. Bozi kuno vanhu vanoda kuti ufere garden boy. Pau garden boy panotoshandwa ndo pekutangira, but kufa uri garden boy era. Life pane painototangira. Kuroja one room kunoitika. Indakagara mu one room nemwana aitoita form 1 musikana. But kuti tisvike mukufa tichidaro hazviite. Toda kutsvaga Mwari anotiwanira nyasha. Pane pekutangira pasiri pekufira. Stage yauri Mwari ngaakupe dzimwe nyasha. There must be a change, there must be a movement. Why? Because the future yako ne destiny yeupenyu haifana kurongerwa ipapa. Pane kwaunofanirwa kusvika, pane kure kwaunofanirwa kuenda. So ndiri pakati pekugara ndokumba kwatiri kugara ikoko Waterfalls. I had a phone call nemwe mudhara akanditi mufundiso yekuno. Ati shedza ndokubva aita for the same question. Muri kugara kupi? Tamutsanangurira zvikanzi ndepenyu, zvikanzi aiwa. Zvikanzi hazvifanirwi kudaro. Ndokubva ati chitorai motikari iri pasi apa nemalawyers ari muofisi pasi apa nasecretary, endai munomaka stand yamuri kuda kuBorodeo. Tikaenda tikanomaka stand paperwork ndikadzoka kumba nematitle deeds. Mwari waona kuti mufundisi ari kuroja, but kuroja hakusi right. Yeti pandinoroja pacho handiroje zvekubvisa rentka mahara full house kumasuburb, but it's not enough. Why? Because haisi yedu. But takadekara ipapo zvekutozorora ko pane bhota zvova izvi haizvi. But Mwari anongazvati tsana vari kungodzisa munhu. Because kuchengeta imba yemunhu ka? Kugara ipapo but kuseri kwacho munhu ari kuchengeterwa musha wake. Unozozviona kana akudzoka. Saka Mwari vakatirangarirawo ipapo. The same God must remember you. Ngazvive pakudziya zviende pazvinhu zvinobatika. Let us begin to pray. You know your story. Baba tinonamata. Mwari wakarangarira mhandara Maria. Maona kushandiswa nekuabhuswa kwemhandara yainzi Abhishagi. Mwari wazuro nhasi namangwana. Munosimudza marombe kubva muguruva. Vana venyu ngavarangarirwe Mwari. Nyangwe nekwavanoshanda. Ndataura favor. Varegere kungodziisa mambo nemakambani, but wavo upenyu hudziye huve nemeaning. Vave nezvavanonongedzera zvinobatika
muupenyu. Nyasha dzidururwe Mwari kumisha yavanobva, pamusoro pemhuri dzavo. Mwari wakatendeka, mutsvene wakarurama, ndinorayira mweya wokushandiswa. I reject, I refuse every spirit yeabuse, relationship isingalide kuwanano, relationship yeabuse, relationship yekushandiswa, mweya wokusada kurorwa nekungoabuswa. Ndiri kurayira Baba upenyu hwemwanasikana ngavarangarirwe Jehovha, ngavarangarirwe Jehovha, ngavabviswe mugumbeze risina ine destiny yavo, ngavabude mugumbeze risina ine destiny yavo, nezita raJesu, nezita raJesu. Spirit of abuse, I command you to go. Spirit of abuse, I command you to leave in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa, maoko ngabate zvinoendeka, maoko ngabate zvinoendeka, nezita raJesu. Abishag spirit, Abishag spirit, Abishag spirit, regedza upenyu hwevana, regedza upenyu hwemwanakomana, regedza upenyu hwemwanasikana, nezita raJesu, nezita raJesu. Dzimba ngadzivakwe, michato ngaichatwe, zvavanoshuvira ngazvibatike. Mwari wenyasha, batai mwoyo yemadzimambo nevanoshandira Mwari, ngavavanzwe, ngavavarangarire, ngavagone kuvaonawo sevanhu, ngavafungurwe Mwari pavanogara, ngavafungewo Jehovha pamusoro pemhuri dzavo. Taneta kudziisa mambo, taneta kudziisa makambani, taneta kuvaka zvevanhu, takuda kuvakawo zvedu nezita raJesu. Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka. Ndataura Baba kusimudzirwa, ndataura kusimudzirwa nyangwe nebasa raanoshanda. Elevation Baba, elevation Mwari, kusimudzirwa kwevana venyu, mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa ngaushayiwe simba. Mwari wenyasha, Mwari werugare, I decree and I declare your grace and your favor in the mighty name of Jesus. Wow. Wow.